Baba vaerengi vakange varedi. Maita henyu vanoerenga ngativerengere mavhesa tataura tatanga tatumira tobva tatanga edu kushemashumi. Amen. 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 Hallelujah. Pamusoro ibaba vasera nesangano dzine ramwari vatungamiri vese vese varipo. Chiverengo chedu chekutanga chinobva kuna Nziyo Psalm 42 verse 11. Musoro weshoko unoti munamato wenhapwa verse 11. Unosuyireiko iwe mweya wangu? Unotambudzikireiko? Vimba naMwari, nokuti ndichamurumbidzazve, iye muponesi wangu naMwari wangu. Haleluya. Amen. Chiverengo chedu chechipiri chinobva kuna Zephaniah chapter 3 verse 17. Musoro weshoko unoti rwiyo rworufaro verse 17. Tenzi Mwari wako anewe, simba rake richaita kuti ukunde. Tenzi achafadzwa newe, uye norudo rwake achakupa upenyu hutsva. Iye achaimba achikufarira. Haleluya. Amen. Chiverengo chedu chechitatu chinobva kuna Samuel wokutanga chapter 17 verse 26. Musoro weshoko unoti David ari mukamba yaSauro verse 26. Zvino David akabvunza vanhu vakanga vamirepo paari achiti, ko munhu anenge auraya muFiristia iyeyu akabvisa kushorwa uku kwaIsraeri achapiweiko? Nokuti muFiristia uyu asina kuchecheudzwa anogova chiiko zvaanoshora hondo dzaMwari mupenyu? Haleluya. Chiverengo chedu chekupedzisira chinobva kuna Nziyo 34 Psalm 34 verse 4 na 5. Musoro weshoko unoti kurumbidza Mwari pamusana pokunaka kwake verse 4. Ndakatsvaka tenzi akandipindura, akandinunura pakutya kwangu kwose verse 5 yekupedzisira. Mutarirei, zviso zvenyu zvigopenya norufaro, zviso zvenyu hazvinganyadziswi. Ngaakomborerwe mashoko atenzi anoperera pano manherano. Haleluya. Amen. Amen. Maita henyu Kuerenga. Maita henyu nekupinyi. Sorry. Mondiregererawo kuda kusaziva protocol kuti tireke tichifamba sei. Ndandanzwa sekuti kana vanoerenga vapedza totanga edu kushumira zvisinei Mwari wakudzwe. Regai ndidzotsere zvekare kuremekedza kwangu nekutenda kwangu pamusoro peplatform yatiinayo yekurumbidza Mwari nekukurudzirana nekusimbisana pakunamata kwedu nekufamba naMwari. Tichakuitirei zvakanaka vatungamiri vose nevanhu vaJehovha vose. Mwari akuitirei zvakanaka. Ndinoda kutanga ndichiti Mwari mupenyu nekusingaperi. Ari mupenyu nekusingaperi, ari pabasa kusvika apedza zvose zvinoshuvira kupedza mufaro wevatendi kana kuti vevana vake. Patatanga kuverengerwa uku kuna mapisarema 42. David akanga achitaura anga ari panguva yekuremerwa. Tikaona pisarema iyoyo kubva painotanga kusvika painoperera pavhesi ya11, zviri kutionesa kuti wakanga ari pakumanikidzwa kukuru, ari panguva yekuremerwa kusvika vanhu vaakubvunza kana kuti vavengi vobvunza kuti iye Mwari waunombovimba naye kana kuti Mwari waunotaura nezvake mazuva ese, pese pawawana mukana unotaura zvaMwari, pese pawawana nguva
pese paunoti ndiri kufamba unenge uchitaura zvaMwari, zviro zvoita sekunge Mwari wacho haasisina iwe, kana kuti taakuona matambudziko pamusoro pako anodudzira, kana kuti anoita sekutaura kuti Mwari wavaitaura kuti anofamba newe kana kuti anewe haasisipo. Saka David unochema pamberi paMwari, ari kutaura pamberi paMwari achitaura kuti zvino vanhu vari kudai Mwari, vanhu vari kuzodai. Asi pakupedzesera kwekuungudza kwake nekuremerwa kwake kwose, ndinofara kuti anozosvika pakutaura kumweya wake, kana kuti begins, kana kupedzesera achitaura to his spirit man, oti mweya wangu ko watsamwei, waremerwei, wangonyarara, watizii sei wanyarara mukati mangu. Wakanga akuzvitaurira iye akuzviparidzira, akati satariro yako muna Mwari, hope in God, I will yet praise him. Saka ari kungoti zvakadaro, ndaona zvese zvaitika, zvese zvandanzwa nezvese zvandapfuura nazvo nepandichiri, ndicharumbidza Mwari. Asi anotanga nekuzvikurudzira iye, nekuzvitaura iye pachake, zvichindiudza izvo kuti akanga asingori munhu aikurudzirwa kana kuti aigashira kurudziro, asi aiva munhu aikwanisa kusika rumbidzo mukati make, kusika kurudziro mukati make pakati pekuremerwa, kana kuti in the midst of adversity. Chandangoda kuti nditaure briefly manherano kana kuti panguva dzino ndechekuti Jehovha achanyaradza mafungu eupenyu hwako, kana kuti masaisai eupenyu. He will quieten the storms of your life. Anonyaradza Mwari. He quietens the storms of our lives and is forever ready to help us kuti zvose zvinorema zveupenyu, zvikuru sei zvinovhundutsa, zvitsikame kana kuti zvinyarare. Number one weapon yaSatan, chasombo chaSatan chikuru vanhu vanofunga kuti it's fear. Fear is a product, haisingori chinhu chinongowanikwa kana kuti chinongozopedzera chapo, but it's a product inobva pakutarisira kana kuti pakukonzera kuti utarisire pasi kana kuti utarisire the end. Ndo zvinozoprodusa chinhu chinonzi fear, mweya wekushorwa. Satan works over time kuti maKristu vashorwe, vasekwe, vanyombwe. Kana izvozvo zvaitika, munhu anenge akutya kuti zvino zvandasekwa, zvandanzi handigone, zvandanzi ndakashata, zvandanzi hauzivi, hauna chakati, kana kuti uri kure nezvauri kutarisira. Saka zvino ndichaita sei? Anenge achida kuti maKristu afambe vakakotama zviso zvavo, kana kuti vakatyora zviso zvavo, vasafambe vachiratidza kuti tiri kuziva zvatiri kuita kana kuti kwatiri kuenda. Anoda kuti tifambe with the spirit inoratidza kuti zvapera kana kuti zvaguma. His main objective ndiyo yekuita to lower you down, yekukudzikisira, kwete kungotarisirwa pasi chete, asi kusvika iwe wazvitenda kuti uriwe pasi, kusvika wazvitenda kuti wewe you are nothing, kusvika wazvitendawo newo kuti ndafarisa pashuwa, what can come out of me, ndingaburawo chiini nezvangu, ndingaitawo sei nezvandiri, kana kuti nezvandinoziva, kana kuti nekwandakabva. Saka kushorwa ndomwe yavanoshandisa. Wapedza kushorwa, anenge achida kuti iwe uzvigashire, usvikewo paunotanga kuzvishora. Uzoona kuti munhu kana akuzvishora, mafambiro ake, matauriro ake, vamwe unotozwa achiti muchirega impota muchindinivhovha mune zvakati. Vamwe vanotobuda vakatosiya kunyange zvekunamata zvacho, vamwe vakabuda magurupu ekunamata. Vamwe unongoonawo kuti zvadzikira mastandard ekunamata kana kuti zvaanga achiita. Inyaya yekuti agashira mweya wekushorwa kuzosvika level yekuti naiye akuzvishorawo. Asi ndinoda kuti nditange ndichitaura kuti Mwari haashore munhu anomunamata. And kunyange zvidii zviratidzike sei, chese chiri kuseka nekunyomba nekushora munhu anonamata, Mwari achasvika paanocinyadzisa chinhu ichocho. Saka zvinenge zvichingoreva kuti iwewe do what David did, uite zvakaitwa naDavid. Akatanga kutaura nemweya wake. Mweya wamunhu unonzwa izwi raMwari, unonzwa shoko raMwari. Hazvinei kuti shoko racho ndiwo wazvitaurira here, hazvina basa kuti ndiwo wazviimbira here, as long as mweya wako wanzwa chinhu chiri kubva kudenga. Bhaibheri roti David akazvikurudzira muna Jehovha. And that statement haina kungoitika kamwe chete. Even pano patiri kuerenga apa, tiri kuona ari kuzvikurudzira munaShe. Ari kubvunza mweya wake kuti mune zvese zviri kuitika izvi, ko rumbidzo inoenda kuna Mwari yaendepi? Mweya wangu wanyararirei?
hongu uri kushorwa, hongu vanhu vari kukubvunza zvakawanda kweiwewe wadii kutanga kutaura naMwari umurumbidze iye Mwari mupenyu, nokuti ndiye tariro yako, is your hope. Ndiye Mwari achaita kuti zvese zveupenyu zviite zvakanaka. Hanzi he is the health of my countenance, ndiye achandipa mufaro, kana kuti ndiye anondipa mufaro. Saka tiri ipapo ndoda kuti nditi Satani ane zvinhu 3 zvaanonyanyosimbisisa kuti akuwadze mweya mutendi. Zvinhu zvitatu izvozvo izvo. Chimwe chaanoita ndechekuti pamusoro pekuti ushorwe kana kuti mweya wokushorwa, anouya opa mareports ari negative pamusoro pezvinhu zvawakatarisira kana kuti zvaunoda kuita muupenyu. Kana rwanga rurwendo rwauda kufamba, anoti kwanzi kwazodai kwaita storm, kwazonzi kwamuka chakati, kwanzi kuri kurwiwa, kwazonzi kwane zvakati. Anoda kuti iwewe utende report iyoyo yaari kutaura iye, kana kuti yaawinza pamusoro peupenyu hwako, pamusoro pemhuri. Anogara achipa mastatistics ezvinhu zviri negative. Saka ukasangwarira Satani unokuwarira mukuziva mastatistics ezvinhu zviri negative, usingazivi mastatistics eukuru hwaMwari. Kada kubvunza vanhu vazhinji kuti vanhu vakabheuka neaccident gore rakati nezvakati kune vanhu vari so accurate and so factual kana taakutaura zvinhu zviri negative. Vane mastatistics ezvinhu zviri negative at their fingertips, and they have their audience. Vane vanhu vanenge vachida kutoti vazive. Handisi kuti we must not be informed about challenges kana masituations anenge aitika, but kune vanhu kuti vane mamwe mastatistics ekuti unozvibvunza kuti zvinotibatsira chii izvozvi, kutaura kuti muna 16th century 18th century kwakaitika hosha yakati, kwakaitika dambudziko rakati, kwakaitika zvakati. Zvese zvinhu izvozvo izvo mweya unenge uchida kunzi naSatani ugashire iwewe kuti this is what is going to become of you. Vamwe vobva vatoti after all, saka kana ariwo magumo eupenyu, why should I put effort? Ndinofirei, ndinotatarikirei. Audako kuti the devil is a specialist in wanting you to focus on things that do not glorify God. Anoda kuti urambe uchicherechedza nekukureminder zvinhu zvisingakurudziri Mwari. Ada kukureminder pamusoro pevanhu vasingakude, vanhu vanokuvenga. Ndino tine vanhu vanoblokwa nevanhu, maKristu anobloka vanhu. Ndingasambotaura naye futi akandituka, haana kuzodai, haana kunditumira birthday message, haana kundiita makorokoto pakati, haana kudai. Saka unenge uchinzi keep a record yezvinhu zviri negative naSatani. Munhu anoziva Mwari haachengete negative, zvinhu zviri negative, anochengeta record yekutendeka kwaMwari. Saka zvinopa kuti ukwanise kuenderera mberi, kwete kungoenderera mberi bedzi, asi kuti uzadzise zvinhu zvaunofanira kuita panyika ino usati wabva pano. Hatisingori pano kungorarama chete, tine zvatakaisirwa naMwari pano kuti tizadzise. Saka munozonzwa Isaiah muna chapter 53 Isaiah anotanga nemubvunzo muchapter iyoyo, who has believed our report? Ndiani kwakatenda ripoti yatakaparidza kana kuti ripoti yakabva kuna Mwari? Nekuda kwokuti Satani ane ripoti yakewo. Saka anenge achida kuti iwewe vanhu kana vasvika pakati, vanhu kana vane mari yakadai haichakwani. Hakuna chinhu chinonzi chisingakwani mushoko raMwari. Ndosaka muchiona kuti Bible rinoti iro muna Ecclesiastes 8:7, kunyange mavambo ako anga ari madiki, magumo achakura chaizvo, kana kuti achakura zvamazviro kwazvo. Tikaenda mubhuku yaMatthew chapter 15 tinoona kuti Bible roti Jesu akaropafadza chingwa nefishi dzakanga dzisingakwani netuhove tushoma tuya. Aropafadza zvisingakwani izvozvo, zvakakwana, vanhu vakadya, vakanonga madengu ezvinhu zvakanga zvasara. Pakatozoita maleftovers akawanda kudarika zvacho zvambotanga kuti vanhu vatange their meal kana kuti kudya kwavo. Saka the devil has his own message anenge achida kuti utende. Anoda kuti urarame nekuverenga mareports nekuchengeta mareports ezvinhu zviri negative. Anoda kuti unge uri a specialist yekuziva zvinhu zvese zvinokuwadza, zvinouraya, zvakazodii. Tine vanhu kuti on their fingertips vanoziva all types of hosha dzinouraya at the tip of their finger. Chese chaangobata chinodyiwa ndara chinokonzera zvakati, chinokonzera zvakati. Handisi kuti be reckless with your life. Ndiri kungotaura chete kuti the spirit which one must maintain ndiri kuziva kuti muchengeti weupenyu ndiJehovha, kwete mucircumstances, kwete nzvimbo dzatinopfuura nadzo.
Yes, we must be wise, but at the end of the day, let us have a record irinani kana kuti yakanaka pamusoro pekuti takaisirwe pano panyika. Mwari haana kutisiya pano kana kutisiya panyika pano to be an experiment yekusitambura nekunetseka, asi kuti tive the flow kana kuti the manifestation yekutendeka kwake nekubwinya kwake. Saka Satani anoda kuti unge uri a specialist yezvinhu zviri negative. Kuno vanhu vanoti akungangotaura naye, wambonzwa here kuti kwakati kwaita kwauraya vanhu vakadai so, kwakati kwaita earthquake, kwakati kwaita zvakati, kwakati kwaita zvakati. Hongu ichokwadi zvaitika izvozvo, hongu zvinhu zvakashata, hongu dzimwe dzenguva toda kuti tinamate kuti zvinhu zvakadaro zvisaitike zvakare. Ko record wezvakanaka vazhinji havana, vanongova nerecord of the negative. Saka Satani anonga achida kuti akufeed a lot negative things zvekuti urambe wakachengeta ito fingertips. Ndakanga ndichitaura nevamwe mufundisi 3 weeks ago achitonditi pane news school ndanzwa pandanga ndichiteerera channel yakati vari kutaura kuti COVID ida kudzoka zvakasimba. Ndikati kunyange ikadzoka zvakasimba, Mwari wedu akasimba akamboikurira, ichangokundwa sekukundwa kwayakaitwa nezita raJesu Kristu. Saka it's important that we be a people who keep a record yezvinhu zvinoita kuti isusu tive vanhu not only who have victory but vanosiyira vari kuteera the next generation hope, tariro yekuti tiri vanhu vanofamba naMwari, kana kuti vanhu ava vari pamberi pedu ava vakafamba naMwari. Tofanira kusiya matsimba ekuti vana vari kuteera, vazukuru vari kuteera, vapemberere kuti madzitateguru edu akafamba naMwari, vakaratidza Mwari and defeated the enemy at every stage. The other weapon inoshandiswa naSatani kuriga kana kuti kukurira maKristu kuita kuti isusu tive vanhu vanoverenga zvinhu zvatiinazvo, vanhu vanochengeta, vanoverenga kuziva in detail kuti apa ndazosara ndakadai ndine chii to keep my records. Munoona muna Zekaraya kune mujaya akanga achimhanya chapter 4 anonzi naJehovha, mubvunzei kuti ari kuendepi. Zvikanzi ndiri kuenda kunopima hukuru, the length and the width of Jerusalem. Zvikanzi naJehovha usadaro, mudzivisei kuti arege kudaro, nokuti Jerusarema richagarwa seguta risina masvingo nekuda kwekuwanda kwevanhu, nekuda kwekuwanda kwepfuma inenge irimo. Saka pese pari kufamba Mwari kana kuti pane Mwari, usachengete kana kuti usararame wakatarisa the clock yezvinhu zviripo. Ndoda kutanga with the clock of your life. Yes, it's important kuti you know your age, it's important kuti uzive zera rako, but haikona kuchengeta that record as a limitation yekuti Mwari anokwanisa kuita sei neupenyu hwomunhu. Unonzwa mumwe munhu ari kuti haasati asvika kana 60 years, unonzwa kutoti ndakura, musanditarisire pane zvakati, handichagona zvakati, nekuda kwokuti iye akazvipima kuti ndiri kuperera pamakore 40, ndiri kuperera pamakore 65, ndiri kuperera pamakore 70. Mubhaibheri hapana pakanzi munhu shall retire at the age of 65. Makore vakazvirongera vana vevanhu. Saka vamwe vanochengeta these statistics vochizozvipinza in what I call a cyclone of problems, nekuda kwokuti vanenge vatotara in the spiritual realm kuti izvi ndo zvinofanira kundivinga muupenyu hwangu. Nditaura ndichidai, it's very popular nowadays kunzwa unzo munhu wese, almost every person ane funeral policy. Vanhu vanototorera mafuneral policy nevana vachangozvarwa, vana vane 5 years 10 years atoiswa pafuneral policy, right? Legai nditaura ndichiti, what you subscribe to you become an owner of. Chaunonyorera pasi kuti inini ichi ndiri kuchida kana kuti ndinochida, it's now yours. Tikaitaura nebetter way. Kune zvimwe zvinhu zvokuti sometimes vanhu don't naturally afford nekuda kwokuti pamwe havana mari yakakwana, saka vanese yatinoti lay-by. Saka lay-by, kana wabatira chinhu, kana wabhadhara chinhu palay-by, muridzi weshop kunyange pakauya munhu ane mari yakakwana haakwanise kutengesa chinhu ichocho nekuda kwokuti wachibatira. Saka some of these things zvatinodziite zviri so popular in the name yekunzi kurongeka, zvinhu zvinokoka a lay-by yemadistractions mukati meupenyu. Yes, mafuneral policy angangobatsira, but munhu ane 20 years, 15 years, 30 years anoda funeral policy yekudii. Dai dzatorwa nevanhu kuti iye ati
ndapedza kushandira Mwari, ndabatira Jehovha, ndapedza urongwa hwangu hwandakatarisiteperwa naMwari. saPauro anoti hayo nana Peter vakati I fought a good fight, ndarwa kurwa kwakanaka. Munhu kana asati apedza the assignment yake yepanyika, unofanira kuudza kuti till death, because chinhu chinotonzwa rufu chitaurire kuti I don't have an appointment with you, you are not welcome in my life, you are not welcome in my family. Saka zvokuti vanhu titorere vana mafuneral policy, tizvitorere mafuneral policy, munhu uri kutozviturika kumweya werufu, ndiwo uri kutosubscribe ndotoita zvokubhadhara kuti rufu ndakubhadhara kuti uye unditore. I don't think that is the right thing. Chinhu chakashata ichocho. Ngative vanhu vanoziva kuti Mwari ndiye anotichengeta, ndiye anotirinda. You are young, let God keep you, let God sustain you. Chinopa upenyu panyika chinhu chauri kuitira Mwari, haasi makore ako ayo. Saka kana une basa rauri kuitira Mwari, as long as uchiti ndiri kushandira Mwari, unofanira kubatwa nemweya wakanga una Gideon. Gideon akaudza zuva chairo kuti sun stand still, ndine basa randinoda kuita. Haana kuti Mwari ndipei simba rakanyanya kuwanda, nokuti simba akanga akapiwa kudhara. You have enough faith, you have enough capacity. Asi chitaurira mweya werufu kuti ndisiye, leave me alone, ndine basa randinoda kuita. And don't allow things to be dictated to you. Ndosaka Isaiah akabvunza kuti whose report are you going to believe? Saka murume ainzi Caleb akaudza Moses, akaudza Joshua kuti inini simba rangu ndichinaro, zvenyu zvokuti ndiri ndandakwegura muda kundipa banizve semugove wangu. No, my strength is still with me. Ndichiri kwanisa kutenda muna Mwari, simba rangu rekurwa nerekupinda muhondo nekubuda ndichinaro, ndipei gomo iri. Akapiwa gomo iroro, akaita outlive vanhu vazhinji vakanga vachimutarisira kuti achakurumidza kufa. Saka let us not live a life yekurarama tichiwerenga zvinhu zvasara muupenyu, nokuda kuti zvinocreata fear. Fear iyoyo kana yauya, it shatters zvinhu zvese zvatinazvo, inotanga kurova zvinhu zvese zvatinenge takabata muupenyu hwedu kusvika zvaparara. Saka it's important kuti kana tichinamata tichifamba naMwari, tisatarise makore edu, titarise kuna Mwari akatitarira ndima. Ndima iyoyo aiziva Mwari kuti inoda makore, saka achakupa makore ekupedza. Hakuna assignment inozonzi naMwari munhu ita iye asingakupe maresources acho, asingakupe the power, the spirit and the joy. But zvakwauri manje kuti uchiita adopt an attitude that permits God, kana kuti inotendera Mwari kuti zvinhu izvozvo zvizadzisiwe. But Satani anouya nerweseri manje, achikuti wewe tarira uone, wakafoira O level pakati, wakafera chakati, hauna kuzoita chakati, apa wakadai, apa wakadai, wakura, wakuda kutoritaya, zvino unonofira kupi, uchanogara kupi. Zvese zvinhu izvozvo, it's a trick of the enemy of trying to remove your sight from the critical aspect yeupenyu hwako. Pakupedzesera bhaibheri rangu rotaura muna Matthew kuti hanzi Peter paakanzi naJesu uya pamusoro pemvura, famba panofambika. Bhaibheri roti paakanga akatarisa kuna Jesu aifamba. Paakabvisa meso pana Jesu ndokutarisa dutu rakanga rasimuka, ndobva atanga kunyura. Chinhu chinotinyudza zvizhinji haasi Satani, kunyange Satani zvake ariko. Chinhu chinonyanya kutinyudza zvinhu zvatinopa attention to in the presence of God. Nokuti hapana panozoitika chinhu in your life Mwari asipo, nokuda kwokuti akati I will never leave you, I will not forsake you. Saka kana pane chinenge chichiitika muupenyu hwako, kungava kurwarirwa, kungava kurwara iwe pachako, unofanira kutaura with this statement yekuti iye akavamba chakanaka mandiri achachipedzisa. Hongu, you may feel things, yes, you may witness certain things. Hongu unogona kusvika pekuti mari yakupera kana kuti yashoma, but at the end of the day inotaura mashoko ekuti iye akandipa yatakashandisa nezuro achiriko. Iye akatipa zvatakadya gore rakapera achatichengeta futi mugore rino. Rwendo runonzi rwendo rweupenyu harusi muvanhu vari kukufambisa kana kuti vanhu vari kuita kuti rwendo ruende, nokuda kwokuti vanhu ivavo vanogona kuti vaapakati perwendo rwacho taneta kana kuti tauda kudzokera kumashure. Iwewe you must understand kuti une assignment yakabva kuna Mwari yakasiyana nevamwe vanhu. Kunyange zvedu tiri mubhazi rimwe chete, kunyange tichitaka tiri mundege imwe chete, asi destination haisi imwe chete. Kune vamwe vari kuburukira munzira, kune vamwe vari kuburukira chiteshi chechitu, kune vamwe vari kuburukira halfway, but you will decide kuti I'm going to go all the way. Bhaibheri rangu rotiro deep calleth unto deep.
Jesu akasvika muna Luke chapter 5 kune varume vaya vakanga vasina chavabata. Bhaibheri roti they labored the whole night, havana chavakanga vabata usiku hwese. Jesu apedza kutaura navo ashandisa igwa yake, zvino kuti akazoti kudii, akati launch into the deep, chikandai rutawa kune kwakadzika. Haana kuti muone zvichaitika, akati for a catch muchabata. Saka iwewe nepauri papapa zvabasa kuti hauna chawakohwa, hauna chawabura, hauna chawadii. Chigadzira maplans are so big ekuti munhu chaiye cannot sustain them, cannot understand them. Kunyangwe iwewe you must not have the capacity yekuzadzisa. Nokuti chaunozadzisa iwewe achidi Mwari. Chiita maplans ekuita zvinhu zvekuti maresources awinawo nezvinhu zvawinazvo hazvikwanise to deal with it. Asi oti Mwari, makandiisa panyika kuti muonekwe kuburikidza nemi, kwete inini kuti ndionekwe kuburikidza nemi, asi mimi Mwari muonekwe kuburikidza nemi. Saka anoda kuonekwa apa ndimi Mwari, ndauya pano muzita renyu, ndanamata muzita renyu, ndiri kufamba nekutenda kuti munini. Saka bhaibheri rangu rotirwa manje, David akazobvunza amira pamberi paGoriath, ndianiko uyu anomhura hondo dzaMwari mupenyu? Your God is alive. Iwewe chiwawo alive to your dreams and to your confessions and to your beliefs. David haana kusvika paya kuti I understand why makangomira. I understand kuti shuwa ndachimwita zvekunzwa, handamboona kuti Goriath akakura kudai. Hey, mambozama please. Dai machidzokera ino kumba kana kuti ngatitizei. Hatisi kuzotiza. We are not going to withdraw. Maplans atakati toda kuita mupenyu, zvatakarongera mhuri, zvatakarongera Mwari, zvichazadziswa. Tine vanhu vari paplatform apo vachafanira kuvaka machechi makuru all over the world. Tine vanhu vari paplatform makapiwa an assignment yekuendesa vana vakawanda kumayunivhesiti, kumacollege, vamwe kuwaka maorphanages, vamwe kuwaka chino nechino nekuita chino nechino, zvekuti wane makore mangani, wasara makore mangani. Izvozvo is irrelevant. What's relevant is your God is alive. Chimwe chinoita kuti vanhu varware inyaya yekuti kutya chaiko kuti zvino ko ndikasazozvipedzisa. Akati zvofanira kupedziswa ndiani? Iwewe pedza assignment yako, kunyangwe basa rauri kunzi uite risina kupera. Do your work. Dai takanga tiri kunzi zvese unofanira kuzvipedzisa. Vana John Chilek vakatanga FM Church vangadai vasiriko, vakatanga Church of England vakadii, ana John Wesley vakatanga vakapedzisa zvavakatanga, Mwari akazoenderera nazvo mberi. Ndosaka muchizonzwa Paul achiti I planted, Apollos watered. Ndakadyara, Mwari akadiridzira. Tanga that project, Mwari anodiridzira. Tanga that assignment, Mwari anodiridzira. Tanga that missionary work, Mwari anodiridzira. Tanga kuti nini toda kudai, toda kuita zvakati, unoona kuti Mwari akatendeka. Anozviwedzera agozviwanza. Pakupedzesera, chero bedzi uchikwanisa kuti Jehovha muri pano, hapana chinopera, kunyangwe zvichinzi zvazvishoma, kunyangwe zvitonzi zvasara zvishomanene. Ndosaka muchiona kuti pavakanga vachifamba murenje naMozisi, mvura yakanga ichinzi hapana mvura, hapana chekudya. Asi for 40 years pasina maresources, they were resourced. Pasina zvekushandisa, vakashanda, vakaona ukuru hwaMwari. Bhaibheri rotiro hapana kana one akanga ari ndonda. None was feeble kana feeble among them. Nokuda kwokuti Mwari wavo akanga ari mupenyu, ari pakati pavo. Saka muzita raJesu zvinotaura strength into your body, into your finances, into your spirit, man. Uri munhu akasimba. You need to tell yourself that kuti simba rangu harisi makore angu, simba rangu harisi muprofession, simba rangu harisi muvanhu vanondigamuchira, vanonditenda kana kuti vanondikurudzira. Simba rangu riri muna Mwari. Ndikaendipedzise ndichitaura kuti bhaibheri rinoti iro tose tinoziva kuti Moses kuti zviri muna bhuku the book of Hebrews, hanzi tinoziva kuti Ishe wedu Jesu wakabva mutribe yaJudha, of which Moses said nothing about. Moses haana kumbotaura kuti Judha achaburisa chii. Asi tinoona kutendeka kwaMwari kuti out of that which was not said, Mwari akaita zvinhu zvinoshamisa. Kuprofitwa is not a sign yekuti vasina kuprofitwa havana chavachazoitwa nacho naMwari kana kutoshandiswa naMwari. Saka vanhu vanokuwarira mukuda kutsvaka kuprofitwa, mukuda kunzwirwa nevamwe, mukuda kuroterwa nevamwe, mukuda kuona vatumwa, mukuda kuwana special revelation. Hakuna revelation inokunda kuti ndine shoko raMwari kana
kuti Jehovha aneni kana kuti ari kufamba neni. Vakakomborerwa, vakasangana nevatumwa, vakakomborerwa, vakasangana nehope dzakanaka, vakakomborerwa, vakapiwa zviprofita, asi vakakomborerwawo vakatenda pasina zvose izvozvo zvaitika, nokuti faith ndo the evidence yekuti unotenda kuti Mwari aripo. Saka hazvidi kuti udziure munhu akanaka kana kuti uitwe validate nevanhu. Iwewe validate God muupenyu hwako, validate God muupenyu hwako, and achaita zvinhu zvokuti zvose zvainzi nevanhu maboundaries waMwari, those records will be shattered. Nekuda kwokuti amutenda iye Mwari anongofamba naye. Saka tinozoona kuti Bhaibheri rotaurisa kuti muIsrael at one time kwakanga kusina vatungamiri. Bhaibheri roti and I Deborah arose, Deborah akasimuka. Haana kuprofitwa kuti asimuka iwa, akaona kuti hapana zviri kuitika, akasimuka. Usamirire vamwe vanhu kuti vaite zvinhu kuti wozoti tozojoinira. Uchauri kunzwa mukati mako kuti Mwari ari kutiita, simuka uite, famba nacho. Zvokuti wakamboita chinhu wakambodii hazvina basa. Zvatina rekodhi kuti Deborah ane musi wakambotungamira kunyange huku chaidzo kana mbudzi chaidzo, asi aona kuti Israel haina munhu ari kuita kuti zvinhu zvaMwari zvifambe, akasimuka. Pasvika pano pasina vanhu vari kunamata, asamirire kuti pamwe pachauya mufundisi, pachauya munhu ari special. Munhu ari special munhu anotenda kuti muna Mwari, and you are special. Saka simuka uitire Mwari zvaunofanira kumuitira. Mazuva ako ari mumaoko aMwari, and simba ndiye anokupa. Vese vanhu vari panyika vakauya nevachauya, hakuna anozomuka achiti zuva redu rinenge rashoma, nokuti haritongwe nevanhu, rinotongwa naMwari. Saka your strength and your life is in the hands of God. You can do it because God will finance it. God will come finance it. Mwari anogona kuti tenga mabhazi, tenga chakati, ione $5 chaiyo muhomwe. Usati Mwari ngo $5 ndakazomira ndakada. Iye ndiye anoziva kuti achazvishandisa sei. What Mwari is possible, it will be done. Itasa David akati nechipfura mabwe changu ichi ndicharega Goliath. Handina hangu munondo, handina hangu special weapon, asi icho chandakadzi naMwari ichi ndibate ichi chipfura mabwe ichi, akarega Goliath. Samson akaparadza vaFilistia neshaya yembongoro. Saka hakuna chinhu chinonzi Mwari cannot use. Iwe ndiwe chete kuramba kuchibata kuti Mwari achishandise. Put your hand on that $5. Unamati Mwari ndokuda kukuitirai zvakati zvanzi zvikuda 10,000 ini ndine $5. Namata uone zvinoitika. Mwari ane rimwe simba rokuti kunyange $5 anogona kurega kutopera kana kuti anawedzera, but either way the work will be done. Iwe bata kuti Mwari ndabata apa chindibatsirai, anokubatsira. But more importantly, bata matauriro ako, and don't live by the record ezvinhu zvauri kunzwa. Une record yaMwari akakwinza pano panyika. Vese vanhu vamuri kunzwa nemazvese zvakaitika zvinei nei nemakalamities nechi Bhaibheri rotiro kuna Psalm 91, 10,000 will fall on your left side, 100,000 will fall on your right, asi hazvingauye pauri. Saka zvinhu zvese izvozvo izvo manegatives and what have you, tinonzwa tisine urombo pane zvinhu zvakaitika izvozvo, asi munhu ane assignment, the assigner will protect. God will keep you as you do it. Even kuda vanhu vausina kumbotarisira kuti unofanira kuvada muupenyu. Sometimes you'll be given my responsibilities that usina kugadzirira. Haikona kukomplaina. Zvino ndinga akafa akandisira vana. Zvazodai. Stop complaining. Mwari ndiye the source of it. He will not run out. God's presence will not run out. Saka nokuda kwokuti mweya mutsvene achiri pano panyika, it means the abilities and the resources dzekuti ushandire Mwari nekuzadzisa chawakatumwa panyika will never run out. God bless you. Tinotenda Mwari. Thank you for the opportunity yamandipa. Amen. Amen. Mazita enyu Baba mufundisi Basera, tinotenda zvikuru nesoko rakasimba, kuziva watinotevera, kuziva zvaanoda kuti tiite, tirege kutarisa manegatives. Tanzwa kuti takurudzirwa, taitwa warned, toziva kuti apa tina Mwari anotikundisa, anotigonesa. Ngatimbobvisai mamute timboombera nekupururudza.
Mazvika, mazvika. Chine shoko rakasimba baba era Azvita baba. amen Vanyika vabvasera mazvita enyu neshoko renyu mwana maita basa. Tinotenda zvikuru.